TV. Mhuri yeZimbabwe, ndadzoka zvekare. Iko zvinezvi pane imwe nyaya yandiri kuona pari kunzi Justice Felicitas Chatukuta, a Zimbabwean Supreme Court judge, has died of cardiac arrest. Pakashata, handisi kuziva kuti nyaya yerufu chii chakuitika, but ndine something else, because it's very important for you guys to know. Kana pakanzi ninga afa, takuvarangarira vanhu, tinovarangarira nemabasa avo. So kana uchinge watosvika panapa, ndo paCulian TV. Maupdates ese manyama tinogara tinawo, takamabata, tinenge takabata mastreets, tichizivisana nemi mhuri yeZimbabwe kuti chii chinenge chichitora nzvimbo nezvinhu zvese zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. But ndiri kunzwa shoko panapa, pari kunzi nemumwe munhuwo ari kuti, "Karma has a memory. We will not forget that she was the one of those who tossed Honorable Kasukuwere's election appeal after being barred by Emmerson Mnangagwa, who feared losing a significant percentage of the vote to Passenger 34. St Peter will be waiting at the pearly gates." Ndo mashoko atiri kutambira. Ndo timu racho riri kunzi rekumisa Kasukuwere. Ini handizive zvinhu zvine zvichiitika. Like inini, unoona nyaya idzi teta totadza kutonzwawo. Ndaka ndobva ndanguva yandongozivisa kuti ah, munhu uyoyo hanzi ndiye akazodaidai. Anina, handinyanyoziva, handisi kuda kunyotaura mune zvinhu zvakawanda, but I think the purpose of this video is to letting you people know that Justice Felicitas Chatukuta is normal. Ndo the reason yaita kuti ndiwe panapa ndingokuzivisai maupdate. Is part of the updates, maupdates ese atida kuti vanhu muzive zvese zviri kuitika munyika. So before I disappear zvangu, sandarowa pasi, ndobva ndangozivisa vanhu vese: kana uchingori muSouth Africa, uchida kuregisterwa company, obva vhurwa FNB business account, usina work permit kana study permit, zvaizi mazuva ano batai company inonzi Education Research, inotungamirirwa nana mukoma Owen. Vanokubatsira zvinhu izvozvo. Chinongodiwa chete ivalid passport yako younayo, wotoziva kuti watone FNB business account necompany iri registered, zvinenge zviri muzita rako, wakutowanawo madhiri, matenda nezvinhu zvinenge zvichiwanawo vamwe. So contact mukoma Owen panhamba dzavo dzandasiya idzo dziri paflyer.